Mbare came to a standstill as President Chamisa arrived to pay his respects at the home of Ngoni Danzwa, a youth activist whose mother passed away. Crowds gathered and cheered Chamisa as he stood with the family during this difficult moment. Tisanapinda mashoko obuda panguva ino vanhu vobuda vachiti Nelson Chamisa aiwa ndiye ari kudikanwa nevanhu. Panguva ino after aonekwa kunzi ozadza aiwa macrowds vanhu vomuunganira muHarare pamusika mukuru weMbare apo atenda a funeral. Don't subscribe or like or on the bell. I want to post some pictures some mukona ukumana change radio bdanyira chiti. In his messages, Chamisa has always encouraged citizens to stand tall against the dictatorship and remain focused on the goal of bringing change to Zimbabwe. His presence once again showed why he remains the country's most popular political figure with an influence that continues to exceed all expectations. Tomashwa anobuda itogwa pana PANECHAMISA chiti Nelson Chamisa anodikanwa nevanhu. Zvinoitika panguva ino yataona Nelson Chamisa is hinting. Tirikuona kuti pane mapost ari kuita achiti aiwa something massive is coming. Amene zvakaronga vamwe vari kuti maybe is a new political party or new political movement, we never know. But zvinhu zviri kuitika panguva ino kuri kuno kwaunzi achinge azadza most of the people vachinodivheta vachinosiya kuma proceedings ezviri kuitika pafuneral. Vakuya they are now cheering the opposition leader. Mashoko ari kuda panguva ino ari kuonekwa kunzi yes, panguva ino kuri kuonekwa kunzi people kune vamwe vari kusapota the ruling party ZANU-PF, vari kunyatsoonekwa kunzi Nelson Chamisa kuchine vamwe vanhu vachiri naye mumwoyo wake vari kuti aiwa tichamira naye. Pina comment section medu mbodza mafundo enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Pina comment section medu mafundo enyu. Musakangana subscribe, kulike pamwe chete nekutena on the bell icon.